Madoka chere mabuja tauya nadzo dzanyasi zuva rokugumisira mwedzi uno waKurume pakanyangariwapo ipapa nyasi iyo nhau yekuchinja bumbiro romutemo Mhanduwe. Nyasi uno yatoita kutsviriridza chaiko, vanhu vangu vakazara kunyanya kuCity Sports Center pokare neiko kuchitumbisa aquatic complex. Wakomana manyongori yega yega. Izvezvi vanhu vangu vari kutadza kupuwa mukana wokureketa zvakanaka, vari kuzikana kuti vanhu vanotsigira kurambiwa kuchinjiwa kwebumbiro romutemo. KuCity Sports Center kwaka kuine Shangwiti, ana Biti, ana Madhuku, ana Gwisai, ana Mahere nevamwe ana Coltart. Vangu variko vakazara. Mhanduwe panga pakaita kunyangariwa ipapa zvazotoita kusimudza vanhu kuhwadziwa pokare kuti foni yaDoug Coltart yabiwa yatoriwa nouyu weZanu PF rakumoti Nashegapa ari member yoCentral Committee yavo. Imi kuita kukwachamura foni yomunhu Mhanduwe achibva atora kwakutiza pokare Doug Coltart kwakuchaiwa kubinhi vanhu weZanu PF panzepo, wamwe wachitobvunza kuti iwewe uri muZimbabwe ukupi. Zvinoita kunyadzisa Mhanduwe. Kuno dandemutande rakazara nevanhu vari kutoti haiwa rekaitiwo nemapurisa kuti muchaita sei. Ipapa vanhu vari kutsvaka kuti mapurisa arekete nezvache. Vari kusaika mapurisa Mhanduwe. Wakaita kunyarara zvavo kuti ziro. Apa iye padandemutande reFacebook abva atenda kodzima akaundi yache ipapo. Apa gofungai kuti munhu anoapwere, munhu anomudzimai, zvese izvi anga aribe kuzvifunga chere nguva yanga ari kutora foni iyo. Ndopoona kutoti nzera dzoMhanduwe paribe chaipo, asi rekaitione kuti ichapera ikaita sei. Kuno vamwe vafana wanzi watoriwa nomapurisa aribe mbasha dzochipurisa aye anenge akapfeka matikitivha. Waivatora wakavaendesa kupi wakavakuba wakavasiya waisa mumatope chaimo zvokutoti pawazoboeka Mhanduwe unosaya kuti kohokona zvinhu zviita kudandi. Eno Mhanduwe kuti inyaya yei, asi vanhu vatoriwa ivavo vanga vari vanhu vanga vari kureketa zvokuti vari kudaba nyaya yekuchinjiwa kwebumbiro romutemo. Regai tirambe takazviringa kuona kwazvinoenda. Nyasi uno tendai Biti agonyora Mhanduwe murabaraba otsamba achinyorera nyika akati zvinhu zviri kuitika izvozvi muri kunzi tiri kutsvaka kuti muri kuda here, muri kuda chere iyo nyaya yokuchinjiwa kwebumbiro romutemo kana kuti hwii. Kwai zviri kuita kunyadzisa. Wari kundoenda koisa vanhu vavo Mhanduwe. Vanhu vacho vakatoita kufundzisiwa kuti kana muchida kureketa munosimudza maoko makadari, kana muchida kureketa ivo vari kutungamira vanobva vakupai mukana mobva mareketa, pfekerai zvakadari mubva mazikana kuti ndimanani. Zvoita sekunge vanhu varibe kana chimwe chinhu. Mukaona hwara vanhu chembere dzanga dziri kupuwa matupisawo chicken Mhanduwe hosaya kuti wakomana mari iri kupomomedziwa yese iyi kuti vanhu vagoje huku kuti bumbiro romutemo rinzi richinjiwe. Chii chiri kunyanya kuitika ipapa? Idi zvakaita kuoma. Regai tirambe takazviringa kuona asi zviri kuita kuhwadza. Apawo pokare kwai ipapa gift hostalos isiziva kumba kwache kuchabalala kwai kwadokerera kwakakombiwa nomatikitivha hurumende. Paribe ari kuziva kuti nyaya yacho njei kana kuti zviri kutekaira sei. Asi muitiro iwoyo muitiro kauya wokuti vari kuda kuedza kumira kuti waite kuti vanhu vese wareke kugoreketa nezvokuchinjiwa kwebumbiro romutemori. Wandoreketa zvakanyangara wese zviri kupesana neizvozvo ari kubva atobatiwa nemumwe muto. Pakaita kunyangariwa chaiko. Apa izvezvi mumwe akamboita mukuru wemapurisa Matange gototi imi zvamudaita zvizvi mutamba nomwoto. Regai tigoona kuti ichapera yakaita sei nokuti pakanyangariwa. Apawo Chariton Hwende Hwende faya cheMhanduwe pamwoyo pachepa inotoita kuhwadza. Kureketa kuno agotoreketa akati inini ndiri kutomuona munhu akaenda kuAmerica
ari bekureketera vanhu vache kuti akaenda kuamerica achitera mukadzi nowana. Asi zvakadaro ndiye munhu mubodziyo, nokuti munyika muno muri kutamburiwa vakomana. Apa anoreka achakunyepa vanhu kuti kwai munyika muri kutamburiwa. Zvakambobudika kuti pai Nelson Chamisa akaamerica zvazodii iye Chamisa akazviramba akati aiwa aba rekai tigoona kuti zvichapera sei, nokuti yei pakanyangara. Ipapa Chamisa andoreketa masoko okutoti kana paribe vanhu vari kubvumiwa kureketa zviri pachena zvakasununguka, paribe kana bumbiro romutemo rokureketa nezvaro. Imi pano nyaya apo, rekai tigoona kuti zvinopera sei. Apa kuno vamwe vanogara muHarare, wari mukadzi nomurume James Jackson ane makore 27, pokare naBlessing Mapfuwa ane makore 24. Wapuwa makore 50 okugara mujere Mhanduwe kwai wagonyepera vanhu kuti tikupa mabasa. Wanenge wasvika wayobva wabirwa mari nozvinhu, wobva watorerwa mafoni, wamwe wachibhinyiwa, wamwe wachirohwa zvakaita kunyangaritsa. Tikati dare rakona paraita tuzvinhu. Anenge andoita izvozvi kwechemedza zvisvinhu chaizvo. Rekai tigoona kuti zvinopera sei. Nyasi uno makurukota vamunangarwa agobvumirana kuti kumabhenge kudzikisiwe mari dzomutero dzinobhadhariwa ikweyo, kunyanya kwai mari dzinonzi dziya maaccount fees pachirungu, mari dzokuti tikuchengeta mari yenyu ino. Kwai homwe dziri mari iri pasi pomadhora 100 dzinofanira kusiyiwa dzidibe kubatiwa kana sendi. Vanhu wanenge vari kuita zvinhu wachisenzesa mari iri pasi pemadhora 5 paribe anofanira kubatirwa kana mari. Apa vanhu vari kutora mari kwai munobata basi zvikamu 2 pa100. Tikati wari kuda kuisa mari mubhengi kwai paribe mari iri kuchajiwa. Wari kuvhura mari maakaundi paribe mari iri kuchajiwa. Rekai tigoona kuti zvinopera sei izvozvo. Apawo izvezvi hurumende yedu yagotumira chibawe Mhanduwe kuMalawi chochitatu, matani 330, 330 tons pachirungu. Tikati makorokoto. Kuno vamwe vatsano vanodhiraivha magonyeti wasungiwa kuWorcester kuSouth Africa, kunzvimbo yeWestern Cape. Wasungiwa kuti wayabatiwa nezvinodhaka zvotiki Mhanduwe zviri zviuru zvomari yokuAmerica, 10,500, $11,600 pachirungu. Rekai tione kuti zvichapera sei. Wanzi wari kupinziwa mushishi kureketa kuno. Apawo ipapa tiri kuwadziwa fani mumwe wedu Ndodha Ncube kwaya takateta kuti rabadha izvezvi muchipatara chokuSouth Africa. Akanga ari kuita mutambo wotsiwa pakanyangara kuno ino kuti zvakaita sei. Tikumushira kupora kuzvinhu kuMpumalanga kwaari. Apa Zimbabwe maWarriors ahwina chikunda Zambia nokabodzi 0. Wabva waitiwa ndiwo watora mukombe kunyika ina dzinoti Zambia, Zimbabwe, Botswana noiyo Malawi. Tikutendai zvakadando. Toringa dziri kuitika pasi rese. Kureketa kuno wakomana muSouth Africa vanhu vafara. Hurumende yavo yagoti iri kubisa marandi 3 pakukwira kwepeturu. Zvobva zvaita kuti peturu ikwire nomarandi 3 chaiwo, dhiziri rikwire nomarandi 9. Tikati makona maita tuzvinhu. Apa kanzuro yoTswane mabhazi avo kwai ari kutadza kuzitekaira mangwana kuribe peturu. Pakanyangaritsa. Iyo pokare Tswane kwai yagotenga motika mabhauza omvura okuisira mvura okuti kana kuino kwasaika mvura wanobva watenga. Kwai atengiwa 15. Wari kuda kuti warege kuita zvomatenda. Tikati aiwa maita tuzvinhu. KuZambia kwai kubva mangwana kunenge kuchiribe Mhanduwe mari dzokare dzichiri kusenza. Pokare anenge achino mari dzokare akada kuuya kuti tichindipai nyowani anobva arambiwa pokare. Tikati pakanyangaritsa apo. Rekai tione kuti panoreka chire kuchema vanhu. Apa kambani yeOracle kwai yandonyora tsamba mbozha ibodzi
ikabva yadzinga vanhu vanosvika 20 ozviuru chaivo pasi rese pakanyangara kucuba vanhu vari kufara chifani kuti kwai hurumende yerussia yagovaunzira mapfuta opeturu kam wakona tiri kuzvitenda izvo. Rekai tione kuti zvinoperera kupi. Nyika dzoEU kwai dzatoti vakomana vanhu vanokona kusenzera kudzimba senzerai kudzimba, tiri kuda kuti muri tekaire kwai kundoritaira kurekerai nokutoti mapfuta ari kudhura yei pakanyangara. Asi nyika dzavo dzinokona kuti vanhu vakone kusenza vari kudzimba. Rekai tione ipapo. Mutungamiri wenyika yeSenegal Abdoulaye Faye aiwa Basirio agototi aiwa ndasainaini kusaina Mhanduwe mutemo wokuti ngochani dzipiwe makore akaipetiwa kairi. Pakanyangara apo. Rekai tione kuti zvinodini. Nyika dzokumadoka zuva vari kurwadziwa fani apawo mangwana kwai ndo pari kusimuka vanhu nochimutundu musere Mhanduwe kuenda kumwedzi chaiko koringa kuti zviri kutikaira sei. Kwai ndoko kutanda kubva makore 50 anomatatu vanhu vachiita kuenda ikweyo. Takazvinyepa kuti kuripi vanhu vakaendayo. Rekai tigoona ipapa nokuti kwai zvichaburika padandemutande zuva rese mangwana wachikwira kuenda nokudii zvese kwai zvinenge zviri kuburika. Takuzviona izvozvo. Tikaonapo kare zvakafanana nezvogorera iro gore racho iroro tobva taziva kuti manyepo pokare havari kureketa nezvavo. Rekai tione kuti zvinoperera papi nokuti kwanyasi aiwa tadipfama ndini wenyu Mhanduwe Wenhau.